Panguva inoi aiwa nyika yeZimbabwe ine great shock. Tinoona kuti mapresidential aiwa investment schemes panguva inoi ari kuita kudirwa. Takamboona vana Tungwarara vachimbouya nembudzi, right now takamboona vakauya ne50,000 dzimba dzemawar veterans, tikamboona vachimbouya nema-input schemes, tikamboona yemota and the likes. Right now takuona vapinda aiwa neku-women's league. Sanapinda mashoko abuda nyogwa panguva inoi. Zvinyatsokuonekwa kunzi these guys maschemes avo haasisiri ari legit, yangova maways ekuti vanyatsokuluta vachisvika zvikwa 2013 subscribe like what on the bell like tinda paendo yepresidential empowerment abudanyira chiti the presidential special investment advisor Dr. Tungwarara has announced the upcoming launch of the presidential women revolving empowerment fund, a groundbreaking initiative aimed at advancing women's economic empowerment in Zimbabwe. This fund will provide financial resources to help women initiate and expand income-generating projects, fostering national development and economic sustainability. The official launch date is pending. Confirmation from His Excellency President Edie Mnangagwa will be at the guest of honor. His presence reflects the government's steadfast commitment to promoting inclusive economic growth and ensuring women have access to sustainable financial opportunities. Ndoma shoko ayo andanjikuverengera panguva ino ari kubva pahendo yepresidential empowerment. Avari kuti right now we know kuti zvinhu zvakamboitika some years before. Issue yecommand agriculture yanyazozikanwa kunzi yakanga ine an economic benefit just because yaiita kuti varime izvo zvinyazozikanwa kuti agriculture ndo big board yenyika. But pakuva inoi kuchionekwa kuti painput scheme ari kuuya panguva ino yezvigananda, chifungai kana kuti pacommand agriculture pakalutiwa ma-millions nema-millions. How much do you think is being funneled panguva ino tikuona kuti ma-presidential empowerment schemes ari kungowanda each and every time anenge achingobuda vana Tungwarara vachingomatungamira. Mashoko anonyatsokuonekwa panguva ino kunzi aiwa this 2030 plan at some point haizi economic development ingori yenhau yezvigananda chete. Tudze mafungiro enyu muri kudii pamusoro pechiitiko izvi pena comment section medu mafungiro enyu. So subscribe or like, chat on the bell icon.